Manzoigo. Never better. Kwa Munzoigo. Kwa stana ndatozo remember izvezvi. Batana nemapiriti apiwa nasi. Saka ari kuita kuti alari zisingaite sikakusiya zorori. Unozonongona ndakatosiya zorori. Mete nyama kubereka vana vevanhu. Ndiri kubebisita mai simba vaenda kuchimba. Sasa wira. Babatanya marani. Saka ndikude mai. Ndo mwana wangu anasiya mama. Ndikuperekete. Do you know that in almost 5 minutes like I'm not. Is everything okay? Right. Anyway, and then minutes. You know, I know that you have to feel a pressure, but you just have to finish courses, and It's a boy. But I'm not going to pay. And I know your face can change. Is everything okay? I don't do a phone gun. And I don't have a denda gafa. She did not tell to say. What would have happened to my kids who was all in area? And to do it onOngos or in area. You know, some problems on the face con in area, and I don't want that to happen to my kids. Can I know if I shall receive cards at a very young age? But anyways, no time besides that. Thank you for standing by me all this time. I don't know where I so because I found out in Zimbabwe. But now I have no doubt you're going to do that because you showed it. And I don't even know how to say it. All I can think about is thank you. Thank you so much. It's okay. I'll never leave you. I'm here for you. Chingatozo tuparadza nzai. Yes, panapanya mudafa. Because I'm with my actions are number good around us, and I'm really sorry, but I love you so much, okay? Don't ever doubt that. But I love you too. But why do you have to hide things away from me? I'm your partner. I know. I'm sorry, okay? I'm very sorry. It's okay. Okutopedza wani baba. Ngani mapirisi. Zvekudzoka futi kuchipatara newe no? It's okay. There's some real guess. What guess? Yeah. White. Orange.
Takuda ndokubeka. Kana nenzaka. Anenzaka. Kana nenzaka high five. Give me high five. Girl. Beka mama go. Kiso mama go. Tell I love you, mama. No, mama. I love you, mama. I love you too, Jen. Casa lipo. Hello, Jerry. Hi. How are you? Hello. How are you? Hello. How are you? I'm good. How are you? You brought this one. How are you? Hello. How are you? I'm great. Sure. I'm happy to see you guys. Good. How was the flight? Oh, too long. Too long, huh? Yeah. You must be tired. It's okay. You guys, it's been a while. Yes, too long. Yeah, very, very long. I'm happy to see you guys. Oh, you too. This means a lot. Come on, let's get inside. He's so big now. Yeah, these guys have been treating me like a baggage carrier. Of course, you're a package career, I okay? hate being the youngest one. That's your job. Come on, come on, come on. Sembeu. Mazembe. Eyo ngati. Mugabo. Ngakufaka zvakanaka. Ndobatsiro. Ndichabatsirwa chiipa padzangosara kumwena unodyarwa chii. Asipana idziridzeka. Yeah. Magona no. Singesisa manje zoiza maportion. Nebeans. Ndizo yakumusha kwakumandipedzerawo prazo kwamandipedzera munze. Imhosva yako iyo mwanangu. Unomboziva iyo nyaya yekuroora vakadzi vasina kumbouya kuzoonekwa kumusha iyi. Ukona ini nemukadzi wako kuti hatinyatsopindirana zvakanaka. Unoziva zvaiitwa kudhara. Mukadzi waiti kana uchinge wanyenga musikana umbouya naye kumusha kuzoona kumusha kuti vekumusha vaonewo kuti mukadzi watinokwanisa kupindirana naye here achionawo tsika dzedu nemitemo yedu kuti mukadzi akuuya mufamily medu mumusha medu. Musha wega wega une mitemo yayona. Mukadzi wako kana kutonditi mangwanani aite mangwanani. Handizoti makawanana kupi. Hana kutema mkazi. Kana ndinomuda nekuti mukadzi wako. Menzotaura naye. Menzotaura naye baba regerero ma. Regerero chairo mai. Chinoitika ndechekuti tikati tiri kuno kudai so takagara kuno kudai so kuti tigare pamwe chete mumwe asingati mumwe mangwanani achingobuda achingobhidhaira achienda. Chokwadi zvite. Dai vanga vana mai vakaibhidhaira achienda kudaro. Kwete. Kuda ndapanzisa manje. Ndapanzisa menzotaura naye. Aiwa nimboenda unotaura naye. Pamwe angachinje maitiro nekuti iye zvinopa ane mwana
Yeah, fine. Kuti titiramba naye hatingakuti iramba naye ndimi makadanana muri vairi. Iye ndiye akauya musha mevanhu ndiye anofanirwa kuaccepta zviri musha mevanhu. Ndazwisisa chaizvo. Muchadazava muchapadedera dzimwe dzekudzokera. Baba wako anoda kudya here zvinhu zvechiafrican izvi? Ndichaafrican. Anonyanya kuda kudya beans but nyemba anyanya kudzideba. But ndakuona ndifanana mubora zazoti. Wawa kani. Madenishi wawa. Wawa. Ngoro zvikaucha zvangu dzokera nazvo 2 minutes yet. Zviri right kuti akudzokera nazvo kuitira kuti pandinodzokerawo ine ndirege kutakura zvakawanda. Zvatoringana zvakadaro. Saka pamuda kuzvisawo pesi. Idzi ndinoda kuti dzidyaro idzi. Dzidyaro. Shangomuna kufamba mupa here mumasidzi handizvezvi kwafanira kwatopipiwa zvaita. Idzi tinoda kuenda nadzo idzi. Boko pavanenge vapedza zvavanoda kuita kana vachinge varedi kunge tichinge tichidhiraivha kuenda kufamu toenda nadzo kufamu kuti mukomana wanda unodyara. Ndo zitori wise. Nitosaridza dzekuenda nadzo. Mafona dzakuda kutopukutwa. Tikareka kudyarwa inezvi nekusaridza dzekuenda nadzo zvingabva zvaita mambara panapa. Ndopaunozotakura akadzi dzinenge dziite zvikumo. Munhu kuwanikwa dzapa airport zvikumo zvichitona kudai unotonziwa uye netuanumuro turi kubva kuAfrica. Ndoziva utozindo quarantine yako wega. Ziwewe nekwauri kubva nezvinhu zvako zvese. Muende kuti 21 days. I hear you ignored your mother this morning. It's not good. When you're in this house, you're with us, and we are all a family. And if you want to be a part of our family, you have to be with this family. Okay? Yes, Father. I'm sorry, Mama. It's okay, my Tanya. It can happen. And I would like to ask you just a little bit to go outside because there's something which I want to discuss with Papa Tanya and your father. You're sick. Mama, you can just say what you want in front of her. She's family as well, right? I know that. So she should stay? You know, in families there are some issues which are very sensitive, which we need to talk about. Now we are here. You and me and your father. She can be updated about it later on. But Mama, she's my wife. She's the one that I come home to. When I am sick, she's the one who takes care of me. She does all the chores around here. Okay, you can just say what you want in front of her, it's fine. Exactly. Because I love my Tanya as much as you love her. She's my daughter-in-law. But there are these things which I want to talk with you and your father. We three. Come on, Dad. Please make her understand. She's my wife. She's part of this family. Please make her understand. Please talk to her. In this way, I'm on your mother's side. You must understand what she says and do what she says. I agree with her. Oh, well, if she's going out, then you should go out too. Because you're not my father. I don't see you fit to be a part of this family in any way. Now you have to stop that. You have to talk to your father nicely. No, he's not my father. I've been your father since you were in the stomach of your mother. From the day you were born. Until you got to school. Come home with your problems. All your problems today, I'm still here for you. I'm your father. You have to understand this. I will always be. But in this case, your mom is right. Please listen to her and go for this. No, you're not my father. Not even a little bit. Not my father. You're not. Now stop that. You have to sit down. If you go out, you are not going to come back again. Sit down and listen to your father. You know what? I'm going out anyway. You sort out your issues, okay? I'm done. I'm going out. I think you spoiled that boy of yours. He's a spoiled son. Yeah. Maybe you will calm down a little bit later on. He's a little brat. Yeah, we can talk about that a little bit later. Yeah, okay.
Babatanye. No, nawe ndombokudza. Vabereki vangu vamaitani. Vabereki vako futhi, why don't you just give them the same respect? Babatanye. Apa you're taking mama's side over me. I'm not taking on no side. But you go to vabereki vangu. And don't ever ask me to choose because I won't choose. I want to mama vangu, she will always win over you. These people have been with me all my life. They are my life. Your one is 7, 8 years, but they've been there each and every step of the way. Hell, they made me what I am today. Why don't you just see that and respect them? No matter you are my wife, if you disrespect my parents, then we have a problem. Tina problem yakakurisa. Why don't you just be humble? Umbeta umurora akanaka, be humble. Opugama kumoresa mama unove. Kana kumoresa baba wacho unove, kana kumoresa tete wako unove. Hapana. But anyways, you choose to complicate things. Why? Let me tell you, you better make this right. Otherwise, a man was no sugar. Hey, how are you? Should I say my baby's up? What's poppin'? I'm just walking. Enjoying the cooking trip. Are you okay? Asha, come. Come sit next to Titi. You don't live with me. What's wrong? Titi ndukumbura wakubvunza. Am I really part of this family? Why are you saying that? Because ndikufila kunge ndikubatwa nekuseri kweroko. You know, dzimwe nyaya pane nyaya dzinotaura ndombonzi murora buda. I'm starting to feel like out of place. So it's kind of weird. Okay, let me put it like this. In every family, there are just some things that not everyone has to know. For example, if my dad wakaita leg in, leg out, it's not like everyone has to know. Just as dzimwe nyaya dzinotaura mumuri kana neno ndinotombonzi buda panze anzi uchiri mwana mudiki. So we're kind of off in the same books, but that does not make you less of part of the family. Tete, but zvirunzi hanzi pari kundaura nyaya yefamily ndobva ndanzibuda saka ufamily wacho ndinongori papi. Like, tingati if you're in the waudzwa nyaya nika 1 gig data kedu keke isi vanhukadzi kubva kapera. Then you start telling everyone zvaitika, of which some of nyaya dziri personal on azvingoiti. For example, something might happen to me, right? Chekuti, I can tell you because we're both women and we're both young and we can talk about it. But I can't tell my mom or my dad or even Batang, So it's just part of life. There's some things that people need to hear and some people just don't have to know. What is it?
Saka ndoita sei ndoita. We're both in the same bus, literally, but I feel like we just need to accept the little information these guys decided to tell us. And we just need to let it slide, because zviri Mudzimba zvinonetsa, to be honest. It's very hard. But anyways, I'm working on the song. So for now, I want to do a cover. Yeah, song ya Japanese and Tanimo. You want to hear it? Cool. So it's Chandiwana ndiri munzira mangwana. Ukafunga kundikanya. Chaninzo ndichiridza mbereka chana. Kumagumo ndinoenda kutera iwe zvinoda moyo muchena. Pandakati handichada kutera iwe ndaitoreva nema. Dzimwe nguva rudo runokunda ngomakurira. I'm still working on it, but yeah, I'm trying. So tikati dzimwe nguva rudo runokunda ngomakurira uchandiwana rimwe zuva kamuyendero kacho kutakura nomwe. Like I'm still mixing it up. But I like the part, you understand, kuti let's see. Pakuguma zvichida denga richazaruka uchandiwana rimwe zuva pamwe pacho panoda kubvumirana nemoyo. I'll sort it out, but those are Susuma artist in the making. Just trying to make, trying to make $1 out of 15 cents. Asquerera mama. Nasquera mwanangu asquera. Nasquera. Doctor one mmetanya. Zvakanaka. Chatosiya masonera vazukuru venyu. Ndinavasonera kozvinombonedza. Zvinovarukira. Maitanya pane zvona achida kuti nditaure newe. Zvatineka mukana kudai. Anditi kana kandidaidze Nyasha anga ari pano semwanasikanawo. Anditi kana Nyasha. Mama. Uya kunoka mwanangu. Chacha masquera sei. Zosona izvi. Zvinongoda mbishana. Nyasha pane zvandiri kuti unge uchinzwawo pandinenge ndichitaura nani namaitanya nekuti uri mwanasikana uchaenda uone ruoko rwawo kune dzimwe dzimba. Anditeka maitanya relationship yedu ine ka friction semaonera angu. Aitatanga zvakare patsva kuti tigadzirise relationship yedu nekuti tiri kupa mutoro wakakura kune murume wako kuna babatanya. Maitanya babatanya vanokuda semukadzi wavo. Anditi? Mama. Ininiwo vanondida saamai vavo. Saka isu tikaramba tichiita makakatanwa mufamily medu tinenge tichipa stress yakanyanya kuna babatanya. Anditi? Saka ngatitangirei patsva zvakare tinge tinogadzirisa relationship yedu iwewe neni. Anditi? Mama. Toziya tine zvatinokanganisirana nezvimwe zvakadai but ngatitangirei patsva. Uri kuzvinzwa kwa mwanangu? Uri musikana ucharoorwa woendawo kunogara kumusha kudzimba dzevamwe vanhu usina kunge wakakura nawo. Unofanirwa kuzvininipisawo uchiteedzerawo zvinenge zvichidiwa mumusha mevanhu. Anditi? Ichokwadi mama. Ino wacho ndinoda kuuya kwamuri ndichizvideredza semwana. Ndikumbira ruregerero neunhu wandandichiita pamakauya. I just hope kuti muchandinzwisisa
Chongoti asata fresh mchinditora ndichikuona ndikuonesa mai vangu. Nothing can change. There's nothing more my murume, but you're still my mother. I'm sorry for behavior ndakaita. I just hope muchandiregererawo. Nekudibatsira kuapologize kuna baba. Aiwa, zvese zvakanaka mwanangu. Aiwa, zvese zvakanaka kuitanya. Kana neniwo futi kasemunhu mukuru ndosaka ndatirege titaure nhasi. Kuti tinge tichita relationship yakanaka. Like ndibike amadhedhi vasati vashinga. Amen. Andikati ndinoita kuti. Mbokuzodhara tete. Saka mashumbi Newe nyasha chanda kudaidzira ndechekuti manje kana neno zuwa raunenge wazororwa uchabva pano uchaenda unoroorwa unogarawo kune vamwe vanhu vasiri hama dzako vatorwa. Mwana washe muranda kumwe ozvininipisawo oteerawo zvinodiwa mumusha mevanhu ndokuti imba yako isimbe. Nanditi kwete kuzongoti apa mwana wabva, apa mwana watandaniswa wabva, apa mwana watandaniswa wabva, nekuti unenge uchiti ndiri mbimbi ndoga andiudzwe. Nanditi mama. Kopana ndoda kuita sister. Kuita sister uita se? Mama, all this drama. It's like I'm in the middle of it all. But anyana yashindudza zvikunetsa. Naita anyano yashindudza zvikunetsa. Ndo kutodzidza ko uri kuita ikoko. Uri kuona kuti mumarriages mune ma problems akaita sei? Muna ana baba, muna ana amai, muna ana tete, muna murume wako. Anodawo zvaari kuda imomo. Saka kana uchinge wapinda mumusha mevanhu unofanirwa kuketa kune vanhu vese ivavo. Saka ndinorora nemunhu asiri muZimbabwe. Daddy. Oh, hello. Hi. How are you? Okay, fine. You too? Ah, we're fine. Good. She has something she wants to say to you. Daddy, I would like to apologize for my actions towards Mom. For the past days, there's been a rift between me and Mom. But I want to change. I want us to start on a fresh page. And also, I want to apologize personally to you because I derived Ngoni to say harsh words on you. I never meant for that to happen. I am truly sorry. That's very fine. It's okay with me. No problem. I was doing my dishes. I'm gonna get back to my dishes. I'll see you. Okay. Dad, I'm sorry. I said the harsh words, I know, like she said, I said very harsh words and I shouldn't have said them. I don't know what came over me. And I'm truly sorry from the bottom of my heart. You are my dad and I'm proud that you call me your own son and I couldn't ask for more. You are a blessing to me and I'm really sorry for what I said. So please do forgive me. I really hope you forgive me. I'm sorry. Of course I forgive you. It's not a problem. We can have a harsh day, all of us. So, all forgiven. Can I like? Yeah, you are. Okay, where are you going? Going to town? Wanna go? Yeah, of course I want to go. No driving. Oh, come on, Dad. Next time, maybe. Oh, come on. I got my driver's license. You've got God's hand. So after what you have done, you dare show your face over here. You left me in the shitonge benzi mkati. Ndichikuchaga ngoni uripi wewe quantities. I don't know anything about you. You don't tell me anything and you show your face over here.
Are you kidding me? Get out of here and Suda gonna face Yako again. I'm done with you. You disgust me. Ndiri toilet. Ndiri toilet here. You no pinda pa wadira no kubuda pa wapira. Ndiri toilet. And yeah, don't worry about the baby. It's fine. What baby? Hey, what baby? Hey!